Ladies and gentlemen, zvinhu zviri kuitika muZimbabwe zvakawandisa but ndisandapinda munyaya dzese dziri kuitika dzokuti manesi vari kudemonstrata, mawar veteran vari kumhanyiswa vachizoigirwa zvigure vachida kunoitwa sei kwakasiyana siyana kwanenge vaenda. Ndine nyaya diki yandinoda kuti ndimboonesana nemi panapa, kana muchinge maona tozoonesana tichipinda mushoko. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Ndo organization iyo inobatsira vanhu vakaremara vakaita sei. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Zvandoda kuti muiteka ndoziva kuti vanhu vakawanda ndana Doubting Thomas vane website ravo ndatotanga ndatocheka before ndisati ndatomboya panapa, ndatanga ndatarisa digirigini ravo website ndikagutsikana ndikatoona kuti ayo zvechokwadi vanhu ava vari legit ende zvinhu zvavari kuita bo zvokuti ende vari kubatsira. Ndikatotarisa vanhu vakabatsirika. Zvinhu zvakangonakawo kungoti iwewe mari yako yaunenge uchinhingirirana panyikawo wonzo ukabatsira umwe munhu, but zvinhu zvavari kungotaura panapa zvidiki kunge vari kuita. Chingotengai matickets chete. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Munongoti tabva nekwa-client tinoda kunzwisawo kuti zviri kufamba sei. Chero mari yese inokwana, even vanenge vachida kudonata munokwanisa kubatsira ipapo, kwete kuita nga zvigananda kazvitoda kuti zvizoningirika zvoti zvadonata zvozvoda kuonerwa kana kuti kuda kupa vanhu mota. So muri yeZimbabwe nyaya iri panapa yakamira yakadai so, manesi vari kudemonstrata kutoratidzira chaiko that is the current situation yanga iri kuitika muZimbabwe. Ameno kuti chii chiri kunyazoitika guys, vari kutaura kuti zvinhu zvanyanya, bhari renyatwa kunanani, vari kumhanyisana nehurumende. Zvinhu zvinoitika paZimbabwe hazvipere. Ininiwo ndatosvikawo pakutopeta maoko ndichida kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ndichibva ipapo ndabva ndasangana neimwe nyaya mawar veteran vakanga vane meeting yavo yavaida kuita, press yavo yavaida kuita Kobulawayo. But guys, like vanhu vanopinda vachinokanganisa ndo vanhu vacho vakarwira nyika, mawar veteran vacho, kuti vazokwanisa kunzi izvezvo maane freedom yekuita zvinhu zvamunenge muchiita zvese is because of mawar veteran. Madhara echikuru vakasvika pakubudisiswa musodzi nevapana vechidiki. But inini according to my sources pandiri kuzotendera mastreets panapa pari kunzi members of Central Intelligence Organization led by Rana Makonese presented themselves as Youth Connect disrupting a war veteran press briefing. These guys are terrorizing Bulawayo residents, threatening them with unknown punitive measures. Makonese is an undercover CIO masquerading as a teacher. ZANU-PF rules on fear. Members of the public should not be afraid of these guys and should be bold to stand them. It's an advocate for human rights and democracy Facebook page ndo vari kubudisa this information. Guys, like munotenderera mukanganisa varwi vehondo yerusununguko. Ende imwe nyaya yandiri kuzoona after zvese izvozvo zvaitika, pari kunzi vanhu ivavo vakapiwa $10. Chaos as war veteran press conference disrupted by state agents. Youth paid $10 each to disrupt event at the Bulawayo Media Center. Vapana vacho vamwe vanga vari kubatsira vanzi vakapiwa $10. Ende ndakaona futi a certain video umwe akatopinda nezvigure zvinyawu chaizvo, like seriously kukanganisa mawar veterans. Ameno kana nyika ichinge yakudai so I think tine kwemwe kwatananga, because the direction yacho tikabvunza kuti kuri kuendwa nekupi unotadza kuzvitaura, but ukaona vanhu vakudai so kumawar veteran it simply means pane kwazvananga. Handizi ZANU-PF inosimboti tiri kutonga nyika nokuti takarwa hondo. Izvo zvakunetsa nevanhu vakarwa hondo vacho. Let's watch this. Panapa uyo Minister of State Security ane zvimwe zvaari kubuditsa futi ari kutaura panapa. Tingangoti ari kuda kuchikidzira mawar veterans. I don't know iye kuti mawar veteran wo kana kuti muchi handinyatsoziva, because inini pakarwa hondo vacho handakana foto rake ari kuhondo, but vamwe mafoto awo ekuhondo ndinawo, the likes of ana Mutsvangwa vakazvarwa munguva yemuhondo vanga vazvarwa vakaita sana Mutsvangwa, asi kuti muzoona achirowa hondo achirowa futi zvinhu zvandisina kuona. So panapa nyaya iri panapa uyo Minister of State Security ari kuti zvoni we are ready to deal with you. Ari kupromisa kuti ari ready kudhila nevarwi vehondo yerusununguko. I don't know how. Ada kuvarakasha. Ivo vakatorakasha mabhunu kuti atize vazara pane freedom, but auda kuvarakasha. Chavari kuita vanhu ava vari kuda kugunun'una kuti we are not happy about anything chiri kuitika muZimbabwe. Vari kuita
zvichemo zvavo. But this guy is working 24/7 to protect President Emmerson Mnangagwa. In every way. Kuti aiwa zvito right zvaari kuita. Rekedzai vanhu vataurika zvichemo. Anditi munenge muchiti zvinhu zviri right. Saka vanhu vakataura futi makuda kutiza muchida kunovachitidzira. Pane zinyaya rake rari kubuda panapa. Lovemore Matuke, Minister of State Security for National Security, Lovemore Matuke, has sent a chilling warning to war veterans and other groups plotting protests against President Emmerson Mnangagwa, saying demonstrators will be dealt with decisively. Disgruntled Zimbabwean National Liberation War Veteran Association members last week notified the police that they will be staging a protest on March 20 to demand accountability from the government and to withdraw attention to the country's economic crisis, which they attributed to weak leadership, corruption, and favoritism. Matuke, who oversees the Central Intelligence, described the planned protests as baseless social media chatter from the diaspora, warning security details are prepared to respond if any take place. He was speaking at the groundbreaking ceremony of Zishumbe Clinic in Masvingo North constituency held over the weekend. There are rumors that there are planned protests at the end of this month, and we want to let you know there is nothing like that. It is just social media noise from the people in the diaspora, and there are any planned protests. We want to warn you that we are ready and we will be waiting to deal with such. Our leadership is united and we are following our only leaders, leader President Emmerson Mnangagwa, and we are pushing for 2030 because we have seen his work. He said iye ndiye akaona mabasa avo because isusu aina handina kana guys mune mabasa mamwe makaona akaitwa na President Emmerson Mnangagwa. I'm challenging anyone, ndisenderei, show me kuti apa vakanyatsoita mabasa akadai swaya, toonesana tobvumirana. Handiti kwete kuti moda kumanikidza munhu woti iwo because you are state security wakuti vakatoita mabasa takatomaona, ingoti ndakamaona, because you don't speak on behalf of everyone. Isusu tisu tinotoswera nevanhu vakawanda ende tisu tine vanhu vakawanda vekuti vanenge vachitaura zvavari kutaura zvatinenge tichiona tichinzwisisa maZimbabweans hope, not kungoti iwo because of uri Minister of State Security wakutoti aiwa vakatoita mabasa akanaka. maZimbabweans kana vasiri satisfied mabasa ewo anenge asina basa. Mabasa anofanirwa kunge vanhu venyika vachigutsikana nawo, noti kuti muzosvika pakuchikidzira mawar veteran. Haukamu kuti munhu akarwa hondo opuwa chibhasikoro, ndo mabasa acho here. Opuwa voshiyana, opuwa $200, inokwana chii? Inopera kana pa 2 days. Orati munhu akarwa hondo yakarwiwa rini? Izvozvo taane makore 45 years plus yapera hondo yacho. Munhu makore munhu akabva kuhondo tobva tawedzera 45 years pamusoro pemakore iwayo, anenge achiri zera rekunzi anokwanisa kuchovha bhasikoro munhu iyeye. Simba racho achiri kurwana kupi? That's why iko zvine zvavari kungoita zvese maovhiteri acho akangoda didi unonzi totokubata totokudai totokurwa vakutodzvanya navanhu vacho vakarwa hondo. I don't know kuti madhira api akunyatsoitika iko zvinezvi because hazvichanyatso sense manje. Kana vakuti munhu wacho akarwa hondo akutonzi ayewa iwewo zvoruda kutoita izvozvo zvakadhakwa. Orohwa ukanganiswa kuita zvinhu zvaanenge achida kuti aite because vakura manje. But kudhara maiti tiri kutonga nyika nekuti takarwa hondo maoveterani chichichi muchibatsirana muchiita zvese. Let's watch the space. Pachanakidza, but uyu Minister of State Security uyu yaari kuronga ikai, I don't think kuti inomeka sense. I don't think kuti zvine musoro kuti Minister of State Security obuda uchichikidzira vanhu vacho vakarwa hondo yacho. Like seriously? Zimbabwe yacho yatoneka kutojaizwa.